Unoita baba sei? Kuuya zviro kuti munhu munouya mauya mataba. Asi varipo. Baba wari wega wandosara wari wani. Aiwa baba tino imwe muriti wani hakuna ana akomana. Ana akomana. Ana baba. Ana baba. Ndiyo umwe watosarawo ndinotaura. Umwe. Hapana ana akomana tu basi. Shotuje. Eya sakapera. Baba ari kurwara ari. Baba mimi aiya saka. Ndi baba ari. Anu ariyo kumbai. Anorwara pfungwa. Eya anorwara. Pfungwa. Hakana. Pai mapfungwa. Akatimbekisa kuHarare chitachira basi. Aendeswa kuHarare nani? Mune tsamba yakupa here kuti munokuya kuHarare nani? Havana nditsamba yavandi. Aendeswa kuHarare nani? Nemwana. Mwana wacho. Sikana wakaita wasedi. Wakaita wasedi. Sikana wangu. Mama pfungwa enda maatiri mama kuti munhu masara murituwa. Mudumbu baba mimi. Mudumbu rabaidisa chipusi. Ndini. Mama pfungwa ndaifunga ka ndaiti muchati ndatumwa ndi baba ati endawomiririra inini ndiri kurwara but akutore tsanangudzo dzakusiyana nekutumwa. Andizi? Ndiwa mutume. Ndivona ndakabve nezuro kuti mimi ndiri kwangu na vari. Matumwa udini. Kuti ndoteerera ndozwa mashoko acho ariyo akauya achitaurwa namai apo. Yekuti Kuti kwai vakauraya mukoma wangu. saka Vakuti zvakunesa. Paakaurayiwa saka vofuka. Saka vanhu vayana vakachizouya kuti isusu vakasvikira mamambo votaura nyaya dzavo vakazotendera kunyaya kusvika kusara nadzo vakandozvitohambira zvinhu zvakunesa. Saka tade kuti ndade kuripa. Kuripirewo kwachikukuza. Kuuraya kwavakaita kuuraya makwai kuripa nemwombe kwaizi tei ndo maziviro andakazviita ii mashoko magumiro andakaita kwazi tei natari panzina mune mane tenu hatina kuuya nemunde tenu dzirudiwa tenu vakazi 10 kwendiri 3 aiwa 7 kwendiri kumukadzi 10 10 7 akadzi 7 mombe mudzimai wakazi 3 dzese pamwe chete 10. saka ndo 10 dzemuda kupuwa izvi udombo mombe 10 ndizvo zvauritorwa mo watendera tenu ngozi yobva yapera munodini mwauriri toda munhu unotora mombe 10 kai handitori ivona maitiro avakaita mushuya muno kuti tide kuripa ngozi yavakauraya hama yangu ivona ndo vachaona mbohwa charo kuti vachatora zvinhu zvavo zvokuya koripa vane anazvo kwedu dzinza rekwedu vachikurusa inyaya iri mudare ramambo ka saka kana nyaya yako itwa iri mudare ramambo tinoitirwe padare ramambo. saka tomupe mombe 10 asi mawamaindara zvanzi saka tomupa mombe 10 nhasi tinohamaita nadzo here kana vachizvikwanisa havo zvinoita tokutanga tazozwa mafambiro azvo nakuzvidaira iri padera. imimi mauya muri baba chikukuza dzinza rese rekwachikukuza ndimi mauya muri chibaba chacho. Eya imimi kudai kwanga kuri baba munini yenyu iwona akauraya munhu
anhu ekwachikukuza maizoripa sei? Mairipa semba zvemutaura kwa mairipa sevanhu serudzi rwekwachikukuza. Vona mafambiro ava. Handipi ndinoda kubvunza. Eya, asi tingati chiite zvepamambo. Ndati kudai kuri kundoba mune oraya munhu kana inini oraya munhu. Vanhu ekwachikukuza vakuripa, munoripa sei? Hamuripi serudzi. Vanoripe serudzi zvokoripire dzina. Samadi nguva serudzi kuya kumirire nyaya. Iwini ndiye muri kuti nyaya yatotongwa yatopera maudo kutambidzwa zvinhu mautadzoungana kuti wai munoona isusu ininika hatidi nyaya dzinozoti dzakunetsa pamberi apo kadzozoti dzakaitirwa kuti munhu anozotozwa mombe tina kati mambo wacho mukati azotonanzwa wena ini handina dhiri remombe rikuda kuitika imwe mwana Mutambara imi are you comfortable kuti mukadzi wauya achiti ndiri baba undi baba moripe ngozi kumukadzi yekwachikukuza are you comfortable? Taiti pachauya baba akamire kuite semusiuya panapa sati takabva pano takabva panapa pashayikwa baba saka makakazaro makakazi izwe nyaya iri panapa nyaya dzaitwa dzawanda dzakadai nemaputikiro adzo dzinoita ana Mutambara dori pemombe nyaya iyi takaita last week paine mwana waiti ndiri baba tikati haturani baba tikanyorawo maminitsi kuti baba ngadi pakazoita ana fokoro tikati hatichazvibateri kuita maconduct of consequence tikazoziida retinogare mari asi pane mbudzi dzaidotoripo takatukwa anhu akabuda muno asina kuzibudai sure hiyo pakatutukanwa tikazwe mazwi aitaura hai naniya yangu tsvaka zvakawanda pamwe nyaya yokurira mutauro but ndo hachizouya ari baba ndo baba kwatikukuza kwese bvunza rese anhu amazi apekofa ndo baba asara ndo adopuwe moniteri obva agadzirise ngozi yekwamutamba. Munoenda kuchikuwa kwenda koteketera kudai kuti ngozi ibve kwamutamba. Munombosiya ere kuti munafunda kuti terera chinotaurwa munomuka hakusi uchechi ngokuti munoimba muchidairana mavhesi kutoti zviendeke munomu munotaura mwazitaurai musati mwazitaurai hamutauriba ende mukabvunzwa mubvunzo munodaira hamutsananguri zvemunoda bati ingaswerere bvunza mubvunzo wakubvunza iwe mbuya ndimere munoenda koteketera kuti mufi abve kwamutambara munoenda kuchikuwa munoenda kuchikuwa kwauteketera gwada pakodiri kwauti monini chibva kwamutambara apedza zvinhu zvavo zvese zvaita muri baba. Can you do that? Kuda kuti mukomana we abve kwamutambara auye kumba kwenyu agare zvamuchose sezvo munhu waripwa ngozi iyoyo iuye imwe munogara nengozi ngoti toda kubvise ngozi kuti iuite yenyu imwe zvimwe zvacho musakambira gawangodo mutsipaba yatsvai muchizwa pachizidaidzai baba ana baba akanga achipo ana baba ngaite basa ravo imweni mwati baba ari kurwara ndati ari kurwara pfungwa here mukati ari kurwara makumbo akatomboenda Harare kuHarare kwaakanga aenda koitei kuHarare taurisa kusaka kuHarare anga akaenda kuitei airapiwa maamuri kude kuti achirapiwa muchipiwa mari kuHarare kana kuti mwaida unobhadhara mari ndati mwaida kunopiwa mari here vachirapwa kana kuti mwaida unobhadhara mari mwaide kobhadhara ka yekuti arapwe handizvo here muchibhadhara mari ka kumadhokota asi mira mwakaenda nawo kuHarare imimi nemari yekunobhadhara vakagona kuenda Harare asi vari kutadza kuya kotora mombetere dzekuti varapwe baba enyu ari right
ari kurwara izvozvizvo asi ari kutadze kuuye kunyaya yatongwa yapera kutore mombe 10 dzekuti adzokerepi Harare korapwa ari kutadza asi kuenda Harare paine mari yekunonga ari kuenda paane mombe 10 dzekundouye kozi ndo havasi kuuya udare vakuuya kopuwa kuzi mombe 10 idzi baba vari kutadza asi kuHarare vaienda pamutsamamira inini muono wandaitaka uyo murooro naatete aya anowirirana saka atete aya ndiwo akaite nyore kuenda kotaurika nawo iwo abva abvuma kuti ndino saka kuna ana baba ariyo asi uda kuunzwa padhuze baba kuti asananzwa saka atete aya ndiwo akachindotaurirana nemuroora wavo saka mibvunzo yauchibvunzwa atete ngeyekuti imimi atete munomirira here kuti mwana wenyu abve kwamutambara pachikuwapo ndio basi manamba unoarerutsira ngozi chibambo chiuyomba kwenyu munochimirira here badzi ndiyo zvetida kuzwa kambira gaone mutsipa vamotambiswa frani ngatisapedza nguva inini what I was suggesting what plans we want this thing to come to an end once and for all. How basic can we resolve this thing? Iwe unogona here kuti uisvikepo baba acho arurwara acho otsvakirwa mota ouya paground baba aya to ivo vochitaura kuti right inini ndiri pano ndini baba ndini chakatisa zvinhu zvese mombe idzi ngadzifambe so naso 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 toziva kuti takapa mombe kuna mombe hakuna panopuwa mombe kumukadzi yekuri pangozi mukadzi unotambire mombe yemusana yepakuroorwa ndiyo mombe inopuwe mukadzi badzi iyoyo yengozi inopuhwa baba muridzi wemusha oenda pachikuwa obombera neforya omutsa varere otaura kuti chiitai zvakati mwanangu chibve kwamutambara chiuye kuno vanhu avaripa zvakadai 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 ava vachazofambawo kwavo ubva wataurwa kuti zvimwe akaita zvakafamba zvakanaka ngozi yenyu yakatambirwa mumusha wekwani kukuza zvikafamba asi imwe Pozi zvikarega kudaro ana mutambara imwe mukaunza mombe 10 tobva tapa baba ane dreza after 6 months mukaona zvinonetsa munoende munodini babi ndombe mwakape mukadzi une drezi ndini ndowamwape ndode kunoti muzive kuti ndizvo zvinodini saka handisi kudawo futi inini kutambiswa frani koti ndinoziva kuti munouya mwawangetenda mototi panapa hatidini inini ndini chaita homework yekuteera tete hatichashaya kuti anonga ananzvira mombe dziya dzese obva aziva kuti chaputika mombe dzaudini dzaudi obvaendawo mozambique inini ndovandasara ndini chatora mombe dzangu kumudzosera taura itizo inini ndiri kuti nditaure ndiri chidai zvinomboita seiko zvinhu izvi kuti zvinoramba zvisi kwede panzvimbo chaipo chaipo petaaira nguva yatakabvukire tabva panapa takabva tabva tati zvinhu zviri kwende pakanaka pekuti touya panapa zvinhu zvedu zvinobva zvaita true zvinomboita sei zvinoite ngozi chiri kudorasisa inenge isi kudopera ba ngozi yega oziva kuti ngozi munhu akafa inonga yarutorwa kuti kwamutambara kuri kutohiwa masoseji kuri kutonakidza wenda wada kudzoserwa yagukuka yoda kutoramba iri ngozi inoneza saka imuya wakaibata zvakanaka ngozi iyoyo ichidya mabhega nemachizi apa yaoda kudzoke kogare madongo koge mavhunga nhuta yobva yakuchichirasisa imimi manjika makagona nyaya yenyu imi makaunza kudaro hatisi ichitwe zviro izvozvo because chiro chinozinguzika hatisi chinhu chekutamba nacho isusu hatisi kudaita zviro zvekuti gagagagaga isusu nyaya toda tikudamba makakase ndati toita sei kutoenda timbozwa bambo tomeki zviri apa ngezvekuti mama zvinotaura makakasi
mwatumira aende kotora baba ivo acho anogona kutaura haazigambona kutaura auye baba ivo zveitwa zviro ava havakwani hamuemberi zviro zvakadaro hazviiti nyembe hazviiti akatosviba makumbo nofunga kuti maimuona muno achitofamba nemudondoro achitodaiwo ada kugara pautanga kubata musana wakuti agare pachiya kudai ino iwo acho akanyanya kudini makumbo mbuya munyararai nyararai mbuya munyararai imumenyu chimbonyararai imwimwi mutori senge mutori imimi tonyarara imwimwi nhasika mwakasiya mwataura imwimwi penyu ndakakuzwai hamutozi hatitotombozwa voisi renyu ana isusu zvetakuti we are very sorry on my behalf and the behalf yedare nyaya dziri kuramba dzichidii sekubvunza kumaita kuti ndo zvinoite ngozi isusu tauzviziva tandira nadzo ngozi idzi asi petasvika isusu ngepekupedzisira baba ari kuotorwa panorongwa transport zvane pamombe dzacho idzodzo otherwise hwani yacho ichatosenzi kukavhei transport yavo yekutakurwa kubva kwavari kwacho kuuya paanapa kuti tiite nyaya idzodzidzi imwimwe ana Mutambara indivhende yekuti zvemwaita imwimwe zvazoramba paine zvimwe zviri kunetsa kwekokokotsa to munova muchikudini murubazwisisa tikaite dhiri retinoda kuita panapa muchaite zvemwataura zvo zvokuti muchadzokepi isusu tikaite dhiri rekuti tapa baba chikukuza mombe inini ndinenge ndane simba rekusunga chikukuza chikukuza ndomukaka tinomusunga makumbo ake acho iwawoka anochizotoita wese tamukaka muno ngenyaya yekuti unonge akaite chitsotsi mudare ndapa nokuya ari ega pachikukuza ngauyiwo hakuna muti usina kati kana akanyauya ari ega ari chikukuza isusuka ine manetseri ari ekuti baba ndibaba iwo anogona kuuya naamwe anogona kuuya nawo there is nothing wrong with it asi amwe iwowawo anotiuya naamwe avo ese iwowo aripo asi ivo vari pamberi vari baba musi wacho tichatora baba acho tine photocopy machine tichifotokopa chitupa attached annex tete musashotama mwatogara mwakambire gawa imwe moya nechitupa munhu wese achange aripo tiri kuda zvitupa todrafta affidavit yekuti mwese maamuripo as witnesses mombe idzodzo dzabuda tiri kubva tadzipikicha mombe dzacho tichibva taita zvitezi tobva takupai zviro zvese mobva mwataura kuti isusu ana Mutambara mwaita nyaya yenyu isusu taitambira kuno zvapera mukazozwa futi nyaya dzekwedu kwenyu ikweyo tinogona kudzoka tonyorerana zviro izvozvo zvese tichaita zuva rese todaidza polisi ZRP kanzera unonga ari vet inonga iripo panonga paina vanhu vanofanira vasvika 15 toburitsa mombe 10 topana baba imwe moenda nemapepa iwano pakuzoti ngozi mwadini pakadini zvitambira tingati hatisazvitambira nokuti inyaya yanga yagara tati pamwe petakasiya taisiya vhiki rapera tikati baba ari auya kuuya vanotitenderei vanotitambudzirei atete ngatidai pane pemusikaoniba makarorwa here makarorwa here right muri kuzviona here kuti dare rikakupai mombe inini vakadaidzana baba mai vakagumira ana baba bvatuba ana baba vakafamba tichoguma pababa tichoenda pamukoma mukoma wake uyu
ndiye mwana wani, ndiye hata yani. Arume atatu amuri kutaura yako azi hakunaka. Vechibva vapi tichibva tatwarana nomukoma kuna mukuru wakatumwa kuti tienda namai avo tichosvika pamba pavo avo. Tichibva tasiyana kuti ndodini tiri kuuya. Chingaa chiri kufona veti tiri kuuya vakati mari yebhazi. Ndakaedza zveshe kufona kutsvaka mari yebhazi. Nhasi zvandinesawo tasvika ndahaye motikari iyi. Tasvika muchipinge taona ava nemwana wangu mukuru. Ndobvunza ndikati iyazve vaiva ndakapuwa yavari pari. Tazvizwa mabatira but isusu manje imwimwe mukatorekera kuuya mwese imwimwe. Pouya tibukuza une makumbo unonga atopedze bhora. Mbeya zhinji hadzina masai. Mwando henyu mombe hadzibudiba. Imwe mukaramba muchiuya muine peteni renyu iro riri mombe hadzibudiba. Changamira vachitaura hamutauriba. Mazwa. Kusvika pauya vana chikukuza vana baba nezvitupa zvinopangidza kuti ndaana chikukuza ndio vana baba. Toziva kuti vana Mutambara vari kuripa ngozi kuna ana chikukuza. Pachanga paine mupurisa ZRP todaidza kansela possibly todaidza naMP panapa mombe 10 handi dzoutamba nadzoba. Hatiiti zvemombe 10 takati dai inyaya dzinozoti pambirapo dzonetsa mondidzokera ina handina mombe zvokuzotsvakiswe mombe katana Mutambara ndakuzinini pamwe ndakatamba front nemimi handidi ndiruda mawitness nyaya yenyu ichadanhu anosvika about 15 kuti tibudise mombe kubva kwana Mutambara kuyambe. Saka muri kudzokera mombe hadzisi kubuda ana Mutambara mombe endai mombofudza hadzibudiba. Inini uyo ndiani wenyu? Uyo ali hapo. Hapana chinoita tete, hapana chinoita pasina ana baba kutaurwa ndimambo. Munondizwa mwana utari mwana asi hakwani pari kudiwa anhu ataurwa apa kuti nyaya yedini ifambe imi mune sendi dzinokwana. Anditi muri kuchizwa here? atete zvasina kuziya kaya akaroorwa nemurume wavo anoziva. Murume unozopandukire dare kuti mwakape mukadzi wangu ngozi kunze kumba kwangu. Right. Ndo zvinoite murume wenyu. Nabereka ake kuti mwakaunze ngozi kudzinza redu isusu rekwa mwakaunze ngozi yekwa Mutambara. Ndabvunza kuti uyu ndiani wenyu? Ndiani? Akapara mhosva kudai. Akapara mhosva kudai. Hatichasvika murudo ivo ava vakaita mhosva uyu mupani wacho vakaita mhosva. Saka ndataura kuti hatitodomhanyira ikoko kuti tinozotadze kuti zvimwe zviro zviri mberi zvidini zvifambe asi zvizivei kuti mune mhosva. Hamutauri kuti vazotaura iba imwe mhosva kuti yatopinda imbudzi Mbuya, imboni muri munhu unozwisisa kudaidza tete kuzwisisa ngau. Saka muri munhu kwaimi michinyararai. Munozwisisa imimi. wati ndimutambara ndimutambara tambarara utsimbotaurawo iwo wakatonyarara mutambarara regai nditaure mambo tinotenda nekuti tatonzwa kuti baba variyo tatofara isi semhuri wamutambara baba variyo isusu tangokumbira kuti mupurisa wamambo aendese tsamba kuti baba wauye waine matakurirwo achaizwa ngawatakurwa wauye panapa. Chikumbiriso ndechekuti tatikumbirawo kuti musi wa15 kwaita kukura ngachichitwe mudhuze nekuti baba watoriyo
munhu atori taisati ndapasvika uri right tatiri kuda inini nyaya dzakafanana neidzodzo tine nyaya dzimwe dzatakatomboita panapa dzetinototi vanhu zvaronganwa vanhu zvaitounganika nyaya yenyu imimika mudare yakatopinda takatotonga ikatopera chaakuda kuitwa chete ihandover takeover saka haisi study full sitting yedare pandorongwa kuti uko confirmed ana baba acho ari kuuya kanzera wedu isusu tinondomudaidza overnight pafoni izvozvi tikatomufonera paari unotora kuti 30 minutes ndoandauya hatisi kuti une nyaya yarudotonga but ndiye kanza zvoichida kuti awitinise zvimwe zviri kuitikawo muwadhi mwani ndati mombe 10 amwena azvichamusukuba mwese munomu hapana une mombe 10 baa saka ngatisanyengedzana nepanobuda mombe 10 dzisi kufamba nemukwara wakadini ngozi chaiyo yekuuraya munhu the maximum which is charged pamutemo wedu isefi dzaakutozi 10 ka idanga rese rudo kuda kwakubuda richiende kopuwa murora womwe musha handioni zvichibuda saka tiri kusvika ipapo tiriuda kuti tichifinaliza toona kuti zvinonga zvafamba sei timbozwa uyo taura tizo ndanga ndinoda ndinotenda because vanotiperekedza vanepo hazvikwanisikire kuti zvinezvi tovatore babero izvozvi nhasi izvozvi watora kupi iko kwamusika vanhu vacho mota irepo yekuatora kuti iwo uya wachichikonfemerana munomu kuti zvatofambe kudai kudai time manje zvikanyamboizwa hazvo mangwana asi tauya nawo kwetiri kwakawosiyana ndiri kutaura zvendechiti paya tanga tichingosangana paya tichiti ana sekuru kuri kuda kuti dzimombe dzimwe nhatu anga asiripo asi nhasi auya ari pana ana sekuru ari pana saka vanoda kuti vazwewo zvakazara zvezviripo kuti zvitaingotumira vana sekuru vana sekuru nyaya iri pano maizwa here sekuru ndati nyaya iri mudare maizwa here sasekuru komendaiwo tizwe sasekuru zviri mafambisiro etiri kuita sedare munotowo kudini muripo sasekuru tiri kuronge nyaya yekuti parudi kuritwe ngozi panapa inini sekuru muripo anhu arudo ripirwa ngei kwachikukuza vana inongoirudo venhatu vana vacho rudo kubvawo 7 muri kutowo kudini inini 3 dzacho maida kuti muunze tipe ava here Yesu 3 taida kuunza kudzipengona so izvozvizvi hadzipo hamuna mombe dzacho dziri kude kuzodini avanongodzawo dzawo dzenyu dzozoya dzega dzinodza kuzofamba sei ndinongoya kuna akwasha toti mombe dzadzapo sekuti nyaya inori kuakwasha iwo ndo vanochizotaura kuti bhalansi iya yakasara pane ana sekuru azouza munga dzisikudiwa naakwasha nyaya iri kuakwasha munga dzisikudiwa naakwasha kutosangana kwadziri kuita kamuri kubva nedzenyu kumba kwenyu imimi avari kubva nedzekusangana pamambo kuti ngozi airipwika iri kusangana pamambo ngozi ava vangori pangozi munhu ari kutaura mombe 10 ka ndiye munhu 1 ka zvokuti ava vakava nedzawo 7 ava iye uchataura kuti mombe asadzadii saka ngozi iyoyoyo inotombouraya umwe munhu 1 tichimirira dzenyu imimi dzotofunga dzibudzisi zvakanga zviro zvakanga zvakarongedzwa dzinge dziri pasi saka muri kuti udini hapana mistake hapana chati chaitwa muri kuona chiri kuitika apa ngozi zveinoita ikanga ichinostrika futika inoitise tumasili delays
tunoita kuti paitike futi chimwe chinoti ga. Iyo ndakutaura kuti ngozi iyo inonge yakazhama soseji kweri mwaude idzo inotoona kuti anhu aude kuzondiripa kuti ndidzokoka bhera ndimbosiya ndadini kuti ndagogodza mombe nhatu tichidzitarisa isusu it's about $800 to $900. That is nothing when it comes pakuripe ngozi because munhu uri kufa kahana price tag. Munhu ari kufa uri worth more than $1 million value. Hapana munhu une monetary value because value yemunhu inodarika mari yese kana billion hari hakuna mari inoreplace munhu. Saka imunhu kana muri kutadza kureza 800 otherwise mombe dzikaita ma250 that's 750 and hapana kuti tinoda mombe dzakasvika usiringu. Mombe imombe kana yakadai mombe imombe. Saka imimi munogona kuona mombe kana $200 $600 mombe nhatu dzanodini. It's okay. Ingomirai zvinoitika muchazoya nadzo paine zvaitika. Havaregeri ngoti ngozi ende ngozi kana yaikuziva kuti ndaunouripwa apa airegeri kustrike kuchaira kwenu akwazvazi batanai nanasekuru zvimwe zvinhu zvetiri kundodhileya nazvo isusu sedare takufere simba vachi. Isusu tinoda kuti uyu ona tikaenda kotora sekurava tikaenda kwatora tikaenda kotora iye uyu tikukuza pahayiwe motika wauya pano kwata kuti timbori nemombe dzabveno kwakwasha kwana sekuru kuchazoe dzimwe nhatu kuti minzi dzouya dzoya kwakwasha akwashara toya todzokera mudare muno tadzoka mudare muno kwakuti munoza zvimwe zvinhu kangatisangooendesana. Imimi in short mataurire mwaita ikuno samutambara aitoti kuti muri kutaura semunhu akatopedza ndikuona kuti imbodzokerai nana sekuru mogara pasi. Magara pasi mounganidza mombe dzokwana mouya kuno. Hatisisina date bainini. Imimi mombe dzikaita mangwana kuswera mangwana hwedza kana wiri munoima kubata mupurisa kana mokomise madheti zvekuti uyo mukomana uyo ndiani watani iyoyo Zvekutambara iwewe nhamba iwewe unode nhamba dzake tagara tiutorine mombe dzapo dzateri uyo mhanya kodhora chiguguza musi wacho monditaurira inini the day or two before kuti chief musi wakati ngai mwapo mombe dziya dzamwana ana mutambara apo uyo waenda kotora chiguguza totoya panapa 1 hour rakatokurisa 1 hour otherwise 30 minutes ndiwo waindoe chiguguza zvakadai tione madetails particulars ndizvo tofine mawitness aripo zvakadai mombe dzobva dzatonyorwa madescription zvese nei mazuva ano handichanetsi torei mafoni kete dzese dziri 10 daanadzo umwe naumwe wodzipikisha mombe idzodzo kuitira anhu aunoramba mangwani kundobaya bhatani kwati handijere mombe dziya dziri pano zvakati kwakutopostawo muna kansera bakuposte anhu tapedzerana tapedza tendai moite zvizo. Asi pamusoro ipapo takanaka tingasungirirwa here panhu anofanira kuunganidzanawo semaunganidzirane etakaita isusu takaunganidzana tikaone kuti tigadzirise zvinhu inini zvimwe zviro zvingatoita musaiteni munozobatana nanasekuru pa7 dzeimi musaitsiri 10 topedza nechipambo tochisara kuti mwada kuzosungisa anasekuru toasunga nyaya yacho toatiziiziyaunokwanisa kuramba kuti pamuringazinorikwakawani ende haana kukupai dhetika imwemi ndimo muri kuita dhili dhali namundiga because haina kukupai dheti yakakupai embotia nekuti muunganidze zviro zvanyu zvokurizeni vakawani
iyo yobva yazvifambirawo kahwani pachikuwa kwendo vakahwani richizi danga rako mwana rauya ana sekuru nhatu dzavo aunza akwasha 7 dzavo aunza gumi rako remombe raapano chisunura vanhu saka inini chirongai moisa 10 mombe dzoya nokupedza nyaya yana chikukuza mozopuhwa tiri mombe dzenyu ndaana sekuru saka inini mazvisina ndachenda inini nomirirani ana sekuru audza mombe 3 motibata tiri kupurisa karani yenyu haisina court date ba ana mudambara musi wemwatozviita motobata mupurisa kuti mombe tadini taanadzo baba ari kotorwa chikukuza mangwani vaituoko kuti tinonga tasvika padare inini moya nemombe 10 hayana baba waya totopanana nhombe pano tobvindirana mapepa ini ndodzokera kuino handii ini moendawo kuma kwenyu wabveyo uino tapedza